Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda pane rimwe prazi, andingati iprazi esuch, pangoriwo pakaplot. Saka ndakapinda basa through church pandainge ndichiri kuSouth Africa nemudzimai wangu. Saka takabva tachizoudzwa kuti kwainge kuine imwe couple avo vari kumhiri kwemakungwa vainge vari kutsvaka vanhu vanokwanisa kuti vange vachizovachengetera prazi ravo. Sezvo tainge tagara tatoona kuti Joni yatopera, nemudzimai takagara pasi tikabva tachizotaurirana tikawirirana kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichingobuda zvedu muSouth Africa, because muSouth Africa mari hamuchina, kungoshandawo, but chaunenge uchishandira unotoshaya kuti uri kushandira chii chaizvo. Saka nemudzimai takawirirana saizvozvo. Mushure mekunge tawirirana kuti tinge tichibuda muSouth Africa, ndokubva tachizouya kuno kuZimbabwe. Tauya kuno mukoma ndokubva tachizotanga kushanda. Aiwa, gore rekutanga takashanda zvakanaka ende taitobhadharwa mari yakanaka kwazvo, ende chikafu taitengerwa tichingonzi munongoenda munotora chikafu pashop pane imwe supermarket, then ivo vanozobhadhara kupera kwemwedzi according kuchikafu chamunenge matora. Saka vanhu vatori nemoyo wakanaka. But chazondiunza panapa manje, vakazoti vakauya kuno kuZimbabwe iro rino gore muna August. Vainge vakati tinge tichirova zvitina, takarova zvitina, then vauya kuno vakati pamusha panofanira kuti pange pachizova nekitchen. Vakati musha haunganzi musha usina kitchen. Saka vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichitsvaka bhiridha, ndokubva ndatsvaka bhiridha paya, ndokubva vavakisa kitchen yavo round house, ndokubva yapfurirwa. Asi pakazouya imwe n'anga, handiziviwo kuti vainge vachiita nezvei. Takangoti sezvo vari vanhu vane musha wavo, maybe vari kuda kuti vange vachizivisa midzimu yavo kuti pano ndipo pava pamusha, because mukitchen imomo mukoma kuzodongorerawo. Ndichizodongorera ndakaona kuti patori nekachikuva kakatogadzirwa, asi mukadzi wangu anoti anoona nyoka. Nyoka iyi inoita sekunge shato inopindamo mukitchen imomo. Saka mukitchen umu mukoma mune zvose, mune mastovhu, mafoplate, magas stove, mune firiji, mutori nekambhedha. Saka zvinototinetsawo kuti kwamukagonzi mukitchen sei mobva maiswa mubhedha, makatoiswa mubhedha wakatonaka, double bed, ende hatitotendedzwe kuti tinge tichivhura kitchen iyoyo. Saka vari kufanira kuti vange vachizouya next year, vaiti kunana March ndopa vachazouya. Saka apa tine zvinhu zvakawanda zvatiri kuona. Tava kungogara tichingoona nyoka pamba nguva dzose, zvinova zviri zvinhu zvava kutishungurudza, especially kana iri seshato. Shato haisi nyoka yekuti ingangojairirika. Apa tine kamwana kedu kari kutodzidzirawo kutokambaira. Saka mudzimai ava kuti ngatibve pano titsvake kumwe kwekugara. Zvino ini plan handina kuti uya kwandakaita kuno kuZimbabwe ndakatouyawo ndichitotembawo basa iro riri. Ndanga ndichiti gore rino rikapera, gore rinotevera tobva tatsvaka zvimabhizinesiwo zvekuti tinge tichiita, sezvo iko zvino tava kunyatsokuziva kuti ikonomi yeZimbabwe inoda chii. Zvasiyana nepatakatanga kugara kuno permanently sevanhu vainge vaispenda more than 8 years vari kuSouth Africa. Saka mudzimai ari kuti hazvina kana basa, tinozongowanawo pamwe pekutangira kana kudzokera kuSouth Africa. But kudzokera kuSouth Africa ndanga ndisiri kuda, kunorwadza mani kuSouth Africa. Ndikudawo advice kubva kune vedare renyu, kana vari sevanhu ava vatinoshandira, kunyange ndikavaudza kuti tine shato iyo yatiri kuona ichipinda mumba. Iye mudzimai wangu anoti shato iyoyo paanoiona hanzi inotongopinda nepadoo, but doo racho rinongogara rakavharwa. Ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimboripaza ini doo racho, ndinge ndichiona kuti chii chiri kumboitika mumba imomo. Please ndibetsereiwo nemazano.
vedare message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndibatsireiwo nemazano. Ngatitaurei navo but musavhura dzimba dzevanhu kana manzi musabata, because munokwanisa kuzoona zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukukanganisai kana pfungwa chaidzo kutokanganisika pfungwa, because unenge waona zvimwe zvinhu zvaunenge usingafanire kuti unge uchizoona. But let us try to help him mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi pamba pane round heart iripo. Round heart iyoyo hanzi takanzi hamufanire kuti munge muchipindamo yapakaipa. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakamboshandira imwe advertising agency yeumwe muNigerian kunoku kunyika kwatiri, a very big one mufunge zvenyu. And I started to realize kuti zvimwe izvo zvatainge tichiita ainge atori marituals esatanism. Iye ainge achiti it is just pep talk and team talk so that tinge tichikwanisa kuzova neconfidence patinenge tichazotaura nemaclients. Saka taiti zviya kana kuri kunzi tikasvika pabasa taienda mune imwe room yataiti the war room. Taiti kana tapindamo muwar room imomo maigara muine mamwe majaketi awa ainge akareba kusvika kutsoka. Saka umwe noumwe aitora rake jacket riri rered. Majaketi iwawo ainge atori nehood. Then taibva tanzi tinge tichibatidza macandles muwar room imomo. Mainge muine mamwe mazicurtain, maheavy curtain ekuti taiti kana tikavhara maitoita rima, then tobva tachizobatidza macandles. Taiti kana tabatidza macandles zviya, then ndipo apo aibva achizotanga kuimba achinamata nechirudzi chavo chekuNigeria. One thing that I noticed was that even though isusu tainge tisina zvatainge tichimbonzwisisa apo paaitanga kunamata nekuimba nechirudzi chavo chekuNigeria, but taiti kana tikangotanga kungoshanda nemaNigerian, muNigerian aiti kana kangoitiswa mhiko idzodzo zuva rekutanga, then mangwana acho patinenge tava kuenda kuwar room, because taitoendako titori very excited because hamenoso zvawaingonzwa uchibudamo you'll be excited and you would want to go and work. Saka maNigerian aizoramba kuti ange achizonoita mhiko zvekare obva adzingwa basa. Nerimwe zuva ndakazobvunza umwe musikana akangoshandawo 2 days akanditi imi zvinhu zvatakaita nezuro I will never want to do it, zviri satanic. Zvinhu zvaanenge achitaura anenge achitonamata kuna Satan directly. Apa inini I am a Christian. Ndokuzosiya kwandakazoita basa. Ndakati ndasiya basa pa advertising agency iyoyo mukomanashi, I started being haunted and ndaitoteverwa nemapurisa kuno ku America kwandiri. Mapurisa aitongonditevera ndichibuda pamba ndichienda kwandinenge ndichiinda, ndaitoona kutoti on the opposite side of the road panenge patori nemotikari inenge yakapaka. Iniwo ndichisimudza motikari ndichitangawo kufamba ndichienda kwandinenge ndichiinda, motikari iyoyo inenge yava kutonditevera. Why the police were following me I don't even know. Ndakazotombosungwa mukoma and nichandakasungirwa handitonyatsokunzwisisa because I was at a stop sign. Ndikakasika kusimudza motikari yangu zvikanzi wakasikisa kusimudza motikari. That very same car that had been following me for almost a week ndipo vanhu vakazondisunga ivavo. I was traumatized pazvakaitika and spiritually ndainge ndava kungoita spiritual attacks. Ndaingotanga kungotemwa nemusoro ndobva ndatanga kubuda mututu zvekuti ndaizadza chingava chiri 5 liter kana kuti 10 liter bucket nemututu. Apa musoro wangu waizotowedzera kutotema. Dzimwe nguva ndaipedzira ndava kutopera simba kuita kunge munhu ava kutoda kufa, asi ndaiti
kana ndikanzwa ndava kuda kupera simba, chandaita ndaingovhura foni yangu ndobva ndaenda paBible app, ndaingovhura chero vhesi. Ndikangovhura chero vhesi, murume wangu anogara achitaura nyaya yacho kuti that month that you spent in hell, because murungu wandainge ndichishandira muNigerian akatozosvika pakutoya kumba nemapurisa akati akandibira, but I was never part of the finance department, but mapurisa mukoma vaitoda kutopinda mumba hamene kuti vaida kuita sei mumba tikavarambidza. Kubva ipapo, that was when my spiritual attacks paakazongomira. Saka zvinhu izvi zvinotoitika mukoma. Unokwanisa kutoshandira a satanic organization usingatozvizivi kuti you are working for a satanic organization. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakatomboshandira a satanic organization but ndisingazvizivi kuti I am working for a satanic organization. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakanzwawo nyaya yema-intern epama-private hospital. Ndauyawo pano ndiine secret yandiinayo, zvimwe kuda zvinokwanisa kubetsera vabereki zvekare nevanasikana avo vanenge vava pama-internship. I am a doctor and I have been a doctor for a very long time. Ndisingatauri hangu makore angu nekunyika nekunzvimbo kwandiri, but izviwo ndo zvandinoita zvangu ndezvemishonga, ende ndakatora mushonga werudo ndisingazivi kuti unozopanduka obva wachizova mubobobo. Patainge tichiri kusekondary school, tichiri kumamisha, painge paine umwe musikana uyu wandichati Lizzy ainge ari musikana ainge akanaka. She was the head girl, inini ndainge ndiri head boy. Tainge tichitodanana, saka Lizzy akabva achizoenda kuHarare for a holiday. Aenda kuHarare akadzoka achinja, because kuHarare ainge ava neumwe mukomana waainge asangana naye. Saka Lizzy akazondiramba, andiramba kudaro mukoma, hakuna musikana ainge achandida, handiziviwo kuti zvainge zvokonzerwa nei. Saka ndakapedza sekondari yangu ndokubva ndachizoenda kuuniversity. Ndava kuuniversity mukoma ndakaona kuti zvainge zvava kuramba zvichingoitika kuti ndinopfimba musikana otondiseka. Vamwe vasikana vaitoti handidanani nedhara, zvichita sekunge ndainge ndakagarwa kana nemhepo yechikwambo icho chaita kuti ndinge ndichita sekunge ndiri zidhara. Saka ndakabva ndachizoti ndadzoka kumba for a holiday, ndakabva ndachizoenda kumba kwevamwe sekuru vainge vari n'anga, but yainge isiri hama yangu, but taitongo vaziva kuti vanoita zvekubetsera. He was more of a herbalist than n'anga. Ndaenda kwavari, vakabva vachizoti vainge vaine mushonga wavainge vachida kundipa. Vakandipa kamwe kamudzi ako kandakati ndichidya kainge kachitapira sei kamudzi ikako. Saka vakanditi kana wozotaura nemunhukadzi, mukadzi iyeye anenge achinzwa mazwi anenge achibuda mumuromo mako achiita sekunge anotapira kuita kunge shuga, zvekuti anozongoramba ainewe achida nezvako. Ndikadzokera kuHarare ndainge ndava kuita vasikana vekuchinjanisa, including ma-lectures akawanda echikadzi epaUZ andakadanana navo, even though I was a student, because ndainge ndakadya mushonga uyo wavainge vachiti inhapitapi yevanhukadzi. Saka ndaitova nevakadzi vechikuru vaitondibhadharira renti, chikafu, and life yainge ichitofamba bo. Saka ndakazoti ndazoroora, handina kuzodzokera kwavari sekuru vaya kuti vange vachizonondigeza nhapitapi iya, ukabva wachizoshanduka, ukabva wachizova mubobobo. Zuva rekutanga ndakamuka ndiri mumba meumwe mukadzi uyo ainge achitogarawo muraini umwe matainge tichigara. Mukadzi uyo ainge asina murume, ainge ari a single mother achitawo zvemaboyfriends emuwando. Saka ndakangomuka ndikatoona kutoti ndainge ndiri mubedroom make, ende iye ainge akatorara pamusoro pemachira asina kupfeka. Ndikarara naye
because ndainge ndichitoda kutorara nemukadzi nhengo yangu yainge yatogadzirira. Ndapedza kurara naye ndopandakatopatika ndikatoona kutoti ndainge ndakatorara pamubhedha pangu pasaidhi nemukadzi wangu. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndatova munhu atori nemubobobo. Ndainge ndava kuti zviya kana ndiri kubasa ndaikwanisa kungotanga kungoboba even murwere murapwa anenge auya kuzorapwa, kana ndikangomuchiva ndototanga kutomuboba. Apa ari munhu anenge achitorwara ndakaboba manesi, madoctors echikadzi, mapatients akawandisa papare renyatwa. Ndikaboba zvekare nevakadzi vakasiyana siyana kuchechi kwatainge tichienda. By then ndainge ndava kutozviziva kuti ndine mubobobo because ndainge ndava kurota dzimwe nguva ndichishanduka kuita gonzo ndokupinda kwandinoita mumba memukadzi uyo wandinenge ndachiva. Ndakatoboba zvekare imwe socialite ndainge ndagara ndichimuchiva, but kana ndikangoita zvekungokuona pamapicture ndisati ndakambokuona physically hazviite kuti ndinge ndichikwanisa kukuboba. Ndinotofanira kutoti ndinge ndichitokuguma. Kana ndikakuudzai zita resocialite yacho iyoyo munoshamisika. Ndichangoti ndiri kunoku kuUK, saka vakambouya kunoku kuUK, vauya kunoku ndakaendawo ikoko ndichingoita sekunge tikuda kungonovaona ndiina madam. Saka pakuzonotorwa mapicture paya I made sure kuti ndakagumana navo skin to skin, but zvekuti ivo havana kana kutombozvifungidzira kuti skin to skin yatoitika apa pane zvatotorwa pandiri. Ndakangotora ziya kubva paskini pavo. Ndakazoti ndasvika kumba ndikazvipukuta neumwe mucheka uyo wandichiri nawo. Ndainge ndava kutoti huri usiku paya ndaitobhururuka kubva kuno kuUK ndobva ndatodzokera kuZimbabwe. Kana ndadzokera kuZimbabwe ndotopinda mba mavo segonzo ndichishandisa chimucheka chiya. Zvandinoita ndaiti kana ndava kuda kunorara ndaitora mucheka uya ndobva ndaumoneredza pasikarudzi yangu. Sikarudzi yangu kana yakangogumana neapo pandakazvipukuta ziya ravo, ndizvo zvinozoita kuti ndinge ndichizokwanisa kuita connection ndotorara nesocialite iroro nekupa munhu munyama, nekuti pakunobobewa unenge uchitopa munhu nekutopiwa minyama. Saka kwandiri kushanda pane maintern akawanda kwazvo anouya pachipatara chedu vachizotraina. Saka vazhinji vacho ndinovaboba, ndinovanzwira tsitsi nekuti vachirivo vasikana vechidiki ende vane tarisiro yekuti vachazokwanisawo kuti vange vachizoita mamarriages, but nekuda kwekuboba kwandinovaita havakwanisi kuti vange vachizogara mumarriage. Vamwe vacho vachazotoita problem yekutoshaya mbereko nekuti ndozvaunoita mushonga wacho. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kuti hazviko, but yo zvinotyisa. Hanzi kungotarisa picture remunhu hanzi handikwanise kuti ndinge ndichimuboba, hanzi kuti ndikwanise kuboba munhu hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizozviswededza padhuze naye ndongoita skin to skin connection. Hanzi kutongokuguma paya, hanzi sezvakaitika pane imwe socialite uyo akaenda kuUK achinoona mafans ake. Sakanzi mukadzi wangu akaendawo achiti ndikuda kunoona my biggest Facebook celebrity. Hanzi ndikaendawo ikoko as a supporting husband. Hanzi panguva yekutorwa mapictures hanzi ndakatomirawo padhuze naye munhu iyeye. Hanzi ndikangomuguma. Hanzi kumuguma kwandakaita ndakatotora dikita. Hanzi kunyange ainge asingadikitiri, but munhu unotongodikitira even though usingazvione kuti ndiri kudikitira. Hanzi ndakatongotora dikita iroro. Ndasvika kumba hanzi ndokubva ndazvipukuta
panzvimbo apo pandainge ndatongoguma socialite iroro. Hanzi mucheka wacho ndiwo uyo wavanoshandisa pavanenge vachida kurara nemukadzi iyeye. Hanzi ndinorara ndakazviputira sikarudzi yangu nemucheka iwoyo. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe, asi hanzi munyama waunozosangana nawo kana ukabobewa, hanzi hauna kumira zvakanaka. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi handina zvandingakwanisa kuzviita, asi vari kuti ivo musashandisa mishonga yerudo nekuti inozopanduka. Kana yapanduka, hanzi inogumisidzira yazova mushonga wemubobobo. Let us try to speak with him in the comment section.